Laziti Hazvino kutombomiro. Baba Kali, Baba Njoli, Baba Stuli, munhu wani akangwara kumberi. Hakuna munhu akangwara futi, hapana munhu unochengetedza hunhu seni. Ndiri munhu wani anochengetedza hunhu. Kana chero chino, Bhaibheri rinoti kana ruoko rwekuboshwe kana rwobhaiza bvisa, kana riri ziso kana rongoda iso vakadzi vanobvisa. Saka iko zvino pane chinhu chakukonzera dambongo zuzumba. Ndotengesa TV guys. Iyi. Ndotengesa TV. TV ndakuitengesa. Zvayakandiitira TV ka. Yakandiitira mamwe mashiripiti. Pane zvinhu zvayakandionesa. Handichadi ini hangu TV ini hoo. Ndandisingazivi kuti vaMugabe sei vaMugabe vakaita station 1 yeTV muZimbabwe. Inyaya yeTV. TV idzi ndototengesa nekuti ndakati ndichinobaya ndichitora remote. Unoona remote? Ndakabaya remote, ndikabaya mastation, ndikabaya ndakadai so. Ndakadai. Ndichinodai so. Ichitotaridza taridza chi mamwe mamwe machannel ichitodai ndichibaya ndobva yatobudisa zvimwe zvinhu. Ikabudisa zvimwe zvinhu. Pakaita ngozi, handidi kunyepa, ini hangu handidi kutaridza zvinhu, ndoda kuti mungozvionera, asi handikutaridzii zvandakanyatsokuona, ndoda kungokutaridzai paduku paduku paduku, mokomenda mondiudza kuti munofungei, because nyaya yakataisa chokwadi here chinhu ichi, chokwadi zvainhu zvakaitika izvi. Rega ndimire pasaidi mozvionera zvega zvinhu zvaitika, mapicha mapicha mondiudza kuti munoti chii pamusoro pa totengesa here matv edu, nokuti takatarisa nevana, totengesa here matv edu kana toita sei, because vaMugabe vaiti channel 1 zvino izvo kuwanda kwamachanel akazara screen mascreen, saka totengesa here tv, because machanel akazara zvakazara machanel akukonzera kuti tione zvimwe zvinhu. Guys, totengesa here matv? Kana musina kundipindura ndotengesa yangu apa, because kana kundogara ngandidzima ngandoidzima izvozvo, totoidzima izvo, because handidi zvinhu zvokunetsa. Chinhu chanetsa ichi chakanditadza machanel hobho mamwe andisinganzwisisi nezvo chakanditadza zvimwe. Zvionerei mapicha, moona vanhu ava. Kana maona vanhu ava, motaura, mokomenda, mondiudza kuti munoti chii pamusoro pevanhu ava. Imiwo munofila sei? Kana musingazivi mondibvunza, kana usingazivi ndibvunza, ingobvunza chii chakaitika. Kana pamwe achitokupindura kaiti aa Vamwe kuchikoro vanomukira, asi kuti vachapasa they not sure.